Please subscribe to Team Pagetto Films. Team Pagetto, Pagetto. Iwe, alam tak cukup video kalau zorina kata coba. Ya, aku kau zocchi zaman juga reserve gue dulu iwe. Pane chicha chinjere na imwana ska. Ha? Kana kubulawa yo chaiko chaiko. Munhu unoenda kubulawa. Asamwana enda ne treni, mamwana enda kana ne gonye ticharo charo chishiki. Ine baba vako akandita musenga bere. Asi zvinonda tosineta musha muno. 21 years ndiri muno. Ha? Hakuna kudaro nyara imwanangu. Zvinotowani kwa izvi mwanangu ina ndiri kutokutaurira wani. Ha? Unokazogara zvakanaka. Ah. Nyari. Ala ndi baba wako wa ndiyo siama Makaenda kubasa. Eh, hapana kupera mafiki maviri. Ndichizoona nyari uchishipa shipa. Ndakabvunza mwana ndikati ko sanai. Mwana wakanditaura kuti wakatsika mwedzi. Mirepa, mirepa. Iwewe uda kuedza kuti iko kavhiki kana kangoenda kuwarari. Lupa katu sarang mana bisa sarangnya si agio, andika? Andi sendiri? Iya, madi mati di pedisi. Continue. Katiko, jono jawab sekarang wedi ni samai. Karena di pedisi, sebasan di bunz. Kita anjat dia kau igoni kan abasan saat itu waktu di bunz odi, abunz emana waktu cici lupitik. Sekarang ini negara tu di gandi bunz. Mwana wakanditaurira ndikati ko baba wa mwana ndiani
kandi kuti kuti hanzi kamukomana ka kekwa mai ndodza mira mireba yoro kwedza kuti bazi iyi ndero anonzi kamfana kanonzi ndodza kebzasu andika ndiko ndizvozvo wao iwe nyariyo yoro kutaura kuti iwewe wakatobvuma here kutoti kandodza kaya kauya kativire pamusoro pako kudai iko kamunhu kechamba wapano asikagezawo ndiwo wakabvuma apa kapa aa ndiri kubvunza ndizvo here ichokwadi here ichi o pedzako musiyano ndati kumwana rega timiriri zuva rinouya baba vako tione kuti toita sei uye munoziva kuti kwana ndodzo kukoko hakuna chinhu hakutorina manhu chavo ndo atonitodyiwo kana pachristmas kumba kwavo asi ako wasara kwamufurira kakuti aende anotivhira pamusoro pake ikoko wakabvuma hakoka iwewe ndiwe trouble cause ako ndione kwanzira pamusaka pako iwewe ndonofurira vana vako bastard bastard kana maita ndiuye ndazouya mari kana zvo zvamaifurirana panapa hazvigone hazvigone mari yangu chaiyo chaiyo yekuti mwana uyu adye ndini ndaenda kunoshanda ndiri hwanu ndega ndikuita kutambura kuti adye iwewe chaiye from day one ra wakasvika pamusha panapa wangu wakaperezeka wakaondorwa kuti uzoita chitafuwanhu zvawaita izvi zvindokufidha paiti pakuya chaivo chamupupura waitakura nemhepo totomhanya kukubatira kuti batai neapapo asi wosara uchifurira mwana zvakadai madwa ndonzira imwe mbeu manje ndiichengete ndizvo here manje hazvigone andika hazvigone iroro mhuri rechokwadi rero bastard ndakuratidza inonzi matrue colors angu hazvigone pana apapa munhu ari kubva pano ndozvandataura iye ndonokonzeresa iwo bastard ndakuratidza inonzi aya ndo masports manje akakura bastard baba napi take road and make dust yo chimomira zvako bastard ipa enda stack ipa bastard kana zvirizvo zvamaifurana panapa handichekete tokusango handichekete tokusango iwewe ndonofura mwana wako iwewe ndiwe honzeri iwewe ndosara uchifurana hazvina basa iwongo hazvina basa ndoona kukava kuti ndikakudzinga panapa iwongo ai sara muchindiitamusaranyababa pangu panapa munevonhero nyari mwanangu kwakanaka nenhaimwanakuna kana kumbonaka mai toro wenyu u baba nyari ndadzoka nemwana wenyu amai ndadzoka nemwana wenyu baba nyari zviri kutadai nini baba vemusha action ndakatotsamwa tomboda zvese ndepinda ndodza again and again and again and again ndodza zvakare and again ndadzoka mudhara nanyari ukude panapa ndara iwe kwato nechimbeu chimwe futi chakadai ingava mazviita hi muri kuchengetana ndara iwe mira kusvipa kukwena chimwana ichika ichi kana ndamvhara matsangwana kwakafambira futi nyaya yebaba imhamu kuti mukwasha wenyu ndiani konayama amuri kuti mukwasha wenyu ndiani andisi mukwasha wenyu ini ndomudhara mhomiro wadzanyaya ndadzoka nemwana wenyu sasikamu orit ehe haasi mukadzi wangu orit mira sekai uda kuedza kuti amai nyari nemwana wavo vese vakanyeba ndizvo here pindura ndizvo here kanaozvandiri kutotaura kuti vakandinye bastard kutek aa uchi
chindira mvura ipapana ipapana ruapas ndare momiro ndi jero uzinzwa ndakachangisa mari kuti ndine matene tikiteso kuti mwana wewa unchifunzira mwana wangu chona tesi mwana wangu swikapana pa chinchi take round and make ndara sanje papana papana chengeta chimwana chako papana Sebasa ro chekezwa mwana. Mani kikira mwana wako kuburetsa mwana wako kuti zvangodoni. Mani zvipo yako era. Ipapana mane bhasi rako. I'm not packing up ku packing rine yako. Ba ba ba. Sek. Nai baba anyari ko shiko. Chi. Nyari tsoka kuno kuno. Yes. Nai. Ati papana. Sambo taende kupi ko nai baba anyari? Ha? Taende kwa akamitiswa. Aha, baba anyari ka. Taende kwa akamitiswa. Mani makani kurora muri kuzvinzwa. Nyari pinambo. Taende kwa akamitiswa. Nambo. Ye. Lati bebe apo ye sakaya da kwe zoti mwana aita se ye baba anyari baba anyari se batse kula baba anyari baba anyari iwewe ndo yetra because wanzo wanzo nyari pina kwada kujarira kuti vanhu mara vanda kurwa imesi ndomba ndomba baba anyari kuna ngwari kwenyu nyari pina ndomba pinamba pinamba akuna ngwari kwenyu pinamba nyari lata kuna ngwari baba anyari ani saka oh da kuti dzorera kudai unondirove Yo nandrove. Hey, baba nyari tangu kukufa. Nasi ndinokurova. Nasi ndinokurova. No, wakati. Yeah, yeah, mira, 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 manyari, mira. Mira, iwe. Yeah, mira, unora mrumu. Wakati, baba nyari. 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 Wakati, baba Wash me geri. Nokurova. Ha. Na ora bro. Ndati mwana ende kupi? Ha. Kwenda piyo. Amanya. Maposo, maposo, maposo. Hey, hey. Ananana nanana.